zikuoneka kuna hana siku siku ndikuda mshonga kese akazi alume akutawa mshonga asikujiwa kuti akutolera tii sili tikatola isisu chikunakira 2 weeks promotion uli head papi taurira wanu wesha asikujiwa kuti ndichichipika ndizirakaitawa anditika saka makamuri kupi inini ndiri kupi maishanda kupi kubvira kwedu kuMalawi kusika muno muZimbabwe ichirugisha soja yese South Africa yakuya murugisha inondiziva inini zita yangu ndaseva soja 100 pazuva muno muZimbabwe. Wana wangu yuwa achiitwa pombo ndisoka achiitwa arungu achiitwa ana mulungu asi ndisini mulungu shonga ndakakapiwa wacho pati nasi ndini wandishatira kundishatira kwache wandisira ana angani kaviri anonkomacho pamichidoso Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Baridani babanja. Pakati kwa mshapano wa Zuguru. Uwana ngani kujidiga.
Pane nhau iri kuitika vazukuru. Pano panando akubwera zvinhu zvakuipa. Pano pamatare pano pamauya pane vanhu vakauya nezvinhu zvakaipa. Muri kunzwisisa here vazukuru? Ine ndabwera dzuro ndipo kwachara pakana lero. Kubva zvamakandiona nezuro ndiri pano nasvika nazvino ndichikangopotera pahomwe. Kunyangwe ngomwe ipita chivhevheri chitatani ine ndikari mumaso kuyangana kunyangwe makaona homwe iri uko neuko ichiita zvairi kuita ndiri pairi homwe ndiri kuona zvose zviri kuitika nezvamuri kuita. Zvotikayangana apa nanzodzo mufuna kupanga maswera mufuna kuyangizana kuti imwe naife mamuna ndogona. Nekuti pane zvamuri kundirongera, pane zvakaipa zvakabatwa nevamwe zvavakauya nazvo pano, asi munenge muchifunga kuti handione, ini ndichizviona, saka ndoda kuratidzana nemi kuti tionesane kuti mukuru ndiani. Pane vazukuru vekuchivha varipo era vakabvisirwa vane amai vawe chii chavo nditete ndimai vaiva nezvinhu zvavo zvakabviswa, vakabva kuchivha vakabvisirwa nezuro varipo here? Video mukaona paipa inabwera baita makani apa ndambombozera. Hanti muroi wavo makamuona kuya kwakaita pano pakutanga aimboita nharo asi akazogusikana azosarenda azobvuma uroi hwake akaubudisa pachena. Makazviona we? Ndamupfekedza tera. Hanzi ndakazomupfekedza napkin. Ugugudereka mzukuru. Inkani ya ufiti ndikula pano. Nhau yandiri kutaura pano inhau yeuroi. Ini noeri deri. Ini handisi sabhuku kana kuti mutongi wenyaya kumavhireji kumisha uko. Manango muchemera wabwera mutambire chimanga ndikuchemera ndibwera ndikupatene. Kumavhireji kumisha uko munoshedzwa nevatungamiri venzvimbo kuti uyai tiite misangano, uyai tikuorese chikafu chemadhona. Zvino pano ndinokushedzai kuti uyai muungane pane uroi hwenyu ndiparadze uroi hwenyu. Mwongori nani? Doro inauya nani? Neni sekuti. Neni ndo zina. Kuti neni ndo kureva zita rako here? Irubeni. Vanafuna umenyera numba. Zvakanaka pamuri apa mese pane vakaudzwa kuti unofanira kuzoridzirwa mbira here? Ndizvozvo. Chafa tora dore rupa kumana magonyambira papa simbe dona. Vazvinochitika lero. Asi pane zvinoda kuitika nhasi. Tichazoona ingana nguva yaringa. Kumira ndawo pataka rupana matavukora. Aba ukunana wana ndoto zanga. Kune vanhu vakabatwa heroko vane tsvimbo. Kune vanhu vakabatwa here vane tsvimbo. Ndevapi? Musagare makawanda uyai pachena tikuone.
Ndobanji. Wakati yako mzukuru. Sipo makadi. Urachoka bwana? Wakava kupi? Zvino zilajiswa zvako zvamadara. Zvinhu zvakabviswa ndezvako ere kana zvababa vako? Zilasiwa manje wavo. Zvakasiya baba vakaromba urombo hwavo vakaisa mumaoko mako pamhuri yako ka. Oyo ndibona afika kuti Ko mumwe ari kusvika wapo ndeupi uya netsvimbo? Sekuru shanga imanje musiva. Akane zvino netsvimbo. Vakapiwa tsvimbo? anapatiwa. Vakabatwa ere uroi? Arabaji mukapasa ndodo, pasa ndodo za kuno kuno. Hizi nawe zimupa ni nani? Iyo ungaraboni. Unogara kupi mukomana? Iyo kafesi. Iwe ukapfeka upechi. Bwana badesha. Uya apa pedyo apa? Imwe karara pasi. Kana imi anzi gare pasi. Iwe ramuka. Uchitowani. Iwe hama yacho yapedyo. Unonzani? Inozifati. Hai? Fati kwele ngani. Ulawire ngani? Uchitowani. Unonzani? Zitangu. Zitangu inozifati. Kwele ngani. Selengani. Wachoka poni? Wabva kupi? Nditokera kwa msana shamba. Wachoka msana? Wewe unapatiwa ngani ofidi ndizo livitadi? Wakabatwa uroi pano ndizvo vetiri kuwirirana here? Mandibata inini ngazivura zviziva. Ai. Lukosha kuti wewe unapatiwa ngani ofidi kuidziwa nawe. Hanzi ndiri kubvunza kuti iwewe ndakakubata nenhau yeuroi uri kuzvibvuma here kana kuti kupikisa? Ndinoti ndinobvuma nakototi handizive kuti uroi yacho. Saka ubvuma chi? Saka uri kubvuma chii uzoti hauzive futi? Ndinoziva nasekuru. Ai. Muntu afuna kupita kulatenganya kuchosa ntutsi andopita amva ndifuna kuchosa ntutsi. Munhu kuti aende kuchimbuzi kunoita puu haaendi asina kunzwa puu yacho, anotanga anzwa puu ndokuti azoenda kuchimbuzi. Saka iwe uri kudaira uri kuti hongu ndinobvuma, wozoti wewe handisi kuziva futi uri kureva. Hati munhu kuti ubvume unobvuma zvinhu zvakutoziva ndo zviri pauri. Apa azodapita katanga zvindo. Handiti apa wakaenda kunotora zvikwambo zvako here kuti zvive zvibviswe pano? Zvinhu zvangu zvauya kana. Ndozva tukosha tu. Wakudapita kupita katenga. Handizvo zvandiri kubvunza kuti hauna here kuenda kunozvitora? Ndatora. Chabwe. Ufuna kusiya ufiti, ufuna kupita tsokana na ufiti. Uri kuda kusiya uroi here kana kuti uri kuda kurarama unawo? Uroi hauna kunaka ngokuti Kuza uyo. Akamira chimudzi. Bati. uroi hauna kunaka. Nakuti haubatsire chimudzi. Kuwenga muntu mahara. Saka ndikunowira uroi. Saka izvozvo ndizokutototo. Iwe uri mubranda here? Ine ndiri mubranda. Cheza. Gamba. Saka zvakanaka here zveuroi? Uroi hauna kunaka panyika. Wakaipa. Taurako naye mukomana here. Tingaude zvedu isusu vanhu uroi kuti uroi wakanaka. Unofunga kuti kabango uri kukura nawo uroi kuti kukura nawo uroi kuti zvikani kuti ndiri muroi. Chimbotaura kuti muroi akauraya vanhu nyama munoita sei? Chimbotaura toni. Varoi vanouraya vanhu nyama vanoita sei? Ndanga ndichinzwawo kwako ndichiri mudiki kwabereka kuti muroi anodya nyama yemunhu. Anodya nyama yemunhu? Anodya sei? Magiro acho handisi kwaziva. Magiro acho ndi handisi kwaziva. Iwewe hwako uroi ndehwei? Ndehwekudya here? Ndehwekuuraya here? Ndehwekutadzisa vamwe kurarama zvakanaka here? Ndehwekutsvera here kumunda divisi here? Ndehwekuita gondwa turuka vasikana here? Vakadzi ndehwei hwako iwe uroi chehwei? Unatsa kujekesa pachena. Inini mungandibate uroi nasi. Hwako iwe ndehwei? Hwangu inini. Kule ngoja. Hwako uroi natsa kuutaura. Unapita kule, unapita kule. Kule handina kupinda asi inini ndakatsanga mshonga wa basa. Basa rajani. Ndiri kuki. Ndachembera na basa kuki. Ndanga ndiri kuki pachiwa. Waendiwa na mzungu. Hakuna mushi.
Kani kamuuza Mungu kuti mwanangu afuna kuendege anampisa mali atimkweza mwanangu. Chenda kumala. Saka hizo ndio ndakakuti ndakauya ndega kutoka Malawi na kati. Kati ni nini? Kuzosika ndabeka nangu 5. Ashano. Munu. Zimbabwe. Ndakauya 1966. 66. 1966. Mwezi wa Julai. Ndakasikira pashamba. Ndakagara 2 years ndichenda kumusha. Kaonesa abereka ngo ndaberekawo mwana. Tadzokera futa andina kuzoenda. Waikuka pa pika pa waipika kwa zungu kwa jani. Chaizo hizo. Tupande kupasa maparado na mapondo kutupika upika. Chaizo hizo. Upika vinaka? Kanda chembera kudai. Kani ndikalala so andilale sekundi. Kufunga kutodinine subuni na mkono. Uko zonga. Subuni ne gona. Akazi notala kuti tikabaka gomba turuka kuda asikana tu atitera mmasule mwangu. Anozala asikana. Watu wapigira. Anodatika. Wadatika. Jana undikuti. Saka Rusaka Kani yako kwa kombone gondo waturuka mkombonu. Iwe. Anzi vasikana ve paunoitera tini vaunenge vakuzovamukira usiku choita gondo waturuka mukomboni. Chikana chakutototi. Shuwa tiri ana msakuru tiri ana hapo sisi. Asikiwa tikenda kumase kumamwe ndikuda kuti ndiwane basa yakanaka kukuasikana ndasika asikana aninga chikudira unazimira kupasa sekuru ndina kupa sekuru kuti siwa vasikana vaikudirawo zvaunenge wadiwa wakapiwa na sekuru zvezve zvaipata vasikana vazokuda rake sekuru akupa mushonga werake ndiwo wakagondwa waturuka wachoti vasikana vakude uzovaendera manje usiku wako waboba. Izo ziye zindizo kuti ndikasika kwa sekuru inini ndichitaura kuti sekuru ndikuda mushonga wagondo waturuka. Sekuru uyo watu kasvika kuna sekuru unoita sei? Ndisika kwa sekuru kutoti sekuru inini ndikupa mudumbu pamwe ndikuda mushonga wagondo waturuka pamwe ndikuda mushonga wa utsotsi so sekuru izanogona zvacho ndizvanondiitira nakwenda kutaura. Samba uda kusiya here zvogonda. Ati paline pano pandidi ndichinangu uchiri kurida here gondo waturuka rako? Udza uyoyo unezve gondo waturuka rako. Handina shungu futi ka ndakabereka kudhara. Ndina zukuru zera rako. Ndina zukuru zera rako. Iweyo futi una ana ako ndikwaona. Aiwa udze nezve gondo waturuka uchiri kurida. Handisi kuda. Handisi kuda. Gondo waturuka. Handina basa nayo baba. Rapedza kari basa. Ameno kuti yakachinakira kudhara muchiziva. Yakachinakira kudhara. Pari zvino ndinobasa iro. Hapana. Handichada mwana. Kani nasu ndikada shamwani ndotobvisa $5 kupasa shamwani. Nasi chete ndinoshungu na mukana. Aikona kuti mangwana futi. No. Right. Mzukuru chenda kugara pasi chasangana kuseru. Pakanaka sekuru. Aye, usasangana naye. Roko wako yakanaka. Wakanipa chongo kuti ndikuweta twice. Roko wako yakanaka. Roko wako yakanaka. Ndakarudisa ndikulala hope sekuru. Kulala hope. Nakamura pala. Asi hapo ndikuda kutoti iwe ndiye mlizwa chipatala chino. Ndiwe tere. Udakuwedzerwa. Okay, itaso. Iwo ndani? Ndinozifati verengana. Fati verengana ina nogera kuseru. Ungaenda kagere kuseru. Zvinenge zabzukuru nokuenda nogera. Zimnewsbeat TV. Here mzukuru. Onku. Iwe. Unafunda ndotora utaona Ina ndukuza. Aiwa mumpewa sekuru baba. Sekuru. Asheki yenzi.
Ona pita. ndazoniniwa zvaterewawo sekuru ulo kuiwewe kani kwakaza mwari ndabatire saka kandipa pana kuti ona mabhuluka kutoka makarapwa chi urinary ndikidiaso ndikulahope ndakageza mushonga pana pasekuru ndakatiwa na sekuru hanzi pane zvaitika pane zvinezvi zvakatopera ndakurara hope dzakanaka saka ari kukumbira kuti sekuru ngavawedzere futi zvakaita gadzika apa ugeze mvura iri mwari adzinoshupa inini ndishupe geza usanyepekiwe kuti sekuru muzimba muno chibara pia ko bvisa chinhu chiri mumo uchibata ntichireka kutiza ndika chivhura cheka vhura ipapo isa ruoko mukati ubate chinhu chake usafisa papo gadzika pasi isa maoko tu mukati ubate mukati muchinhu ukachikwana wachibata kuti pfi sanongaona mu Robert kutorera uyo ndikutora sekuru Robert uya kuno para mushemushi wachibata bata mushemushe bata yomwere nyika mvura nyika chiri yako mvura ndinyike mumvura so itawafa wafa iwe nare rakidza vanhu kuno vana vasekuru rakidza vanhu kuno kana tisingaziva kuti kuita zvinhu zvivi rakidza vanhu kuno itawafa monaika afa vana shungu futi chainzani zita rachene chinhu chako ichi nemini chinhu chako chainzani zita rachene zita yangu ini ichi chinhu ichi ichi handichiziva mazini ndikuona zita rachene zita rachene yangosina chipa zita iri ndogondo rake waita gondo iyi manje maona kagondo yakangosanduka ndisingazizive wainakiriwa kai kare kare ndanakiriwa nanasuda kunakiriwa bata chikwambo chako zvakanaka chibate zvanaka ayo tachibata wachiti dzwi kuchibata kuti achina nharo naro chiudza vana vakaenda kusunungurai ndasununguwa sekuru ndatenda izvo ndanga ndichiita ini ndatenda ndisingazive ndatenda sekuru baba ndisingazive nhasi ndapedzana hama yangu urisena futi aiwa musena zvake asi mwanamutsenga ewe musamutenga ya ndatenda sekuru ngaende kudrum isampiro mako tako ende kudrum chidzorere nditore utakwe zvakanaka kuende kudrum isampiremo mukatimo pakere chibva wabata chivhara vhara kuti ndichi bata zvakanaka bata ya chenda unoisa drum sekuru kataya mvunzo unopisa mudrum enda unopisa bale ina nani makamera bale takura sekuru ndine mvunzo ya baba ndazvoona zvaita uyako nditere ndiyapinisa mudhamumo iro ruyuro kusvira mari kuti ndichada waenda ndaita ndakaziita tapiwa ndichakuda zvitopora mate sekuru kuti ndikaziita usingazive kuti ndichipi kupiwa ndidika zichikunakira iwe
Head foreman. Good manager. Madaritsiwa sekuru, madaritsiwa nini? Madaritsiwa kusina wamwana. Asi ndakuza wana zakanaka. Ana abereka ufuti zakanaka mutu. Abereka ana hao. Ana hao kubereka ndipo atuma futi. Huyu ana yake akubereka ana yake futi ndipo atuma. Zikuoneka kuna ana sekuru. Sekuru ndikuda mshonga. Kese akazi alume akutawa mshonga. Asi kujiwa kuti akutolera tii. Sisi tikatola isisi chikunakira 2 weeks promotion uli head papi taurira wanu wese hausi kujiwa kuti ndichichikitika ndizidakaitawa Anditika. Saka makamuri kupi inini ndiri kupi maishanda kupi? Kubvira kwedu kuMalawi kusika muno muZimbabwe ichirugisha soja yese South Africa yakuja murugisha inondiziwa inini zitangu ndaye seva soja 100 pazuwa muno muZimbabwe. Wana wangu yuwa achiitwa Pombo Ndisoka achiitwa Arungu achiitwa ana mulungu asi ndisini mulungu shonga ndakakapiwa wacho pati nasi ndini wandishatira kundishatira kwache wandisira ana angani Kaviri anonkomacha pamichidoso zino walume kesi kani akazi ali kusanga msonga suku ngaziwe apapi pamusoro wako asi kusaa kuziwa kwachi ndiko kuti anokupa uyo amakubvunza kuti kuda chonga wei nochiti aiwa ndikuda kuti wabasa pamwe kuti ndikuda kurolaya ningi patini handingade kuti ndakalola ngazi ndakalolera kuti ndikuda kubereka wana ndikuda kubereka wana handingauraye futi handitika zino zininga ziitika nakuti vangaziita iwewe uyu akati ndichi ndinozokupa umu sekulu anototi zindazichokupa umu kani mali kumba kwangu huku handina mombe handina mbuzi handina ndangowa munhu pati laki yakuti pabasa pa mulungu aiwa ndakanditishasha mahotela yese muno muZimbabwe kani kuMalawi awo anthu anobva kwaMutali munoti njani kwaMutali anthu amanyika ofamba nawo oshanda nawo pa hotela zo zvakotola mwanangu apo nesapleti ine chikafu asi inoita ndoeza mombe aza ndoziwa zvese ndinoziziva inini zvino zvakasina basa rese izvozvi kubvisa mabi ako basa saka baba ini mwana wenyu
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.